Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine fuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, tarisa muchinjikwa, upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ndava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa muchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika, panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa, tarisa muchinjiko, upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa, tarisa muchinjiko, upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Toda kutenda Mwari watisanganisa mushoko raMwari. Tinomutenda kuti watikatipinza mugore rinodzva tiri vapenyu nemhuri dzedu. Ndoda kukwazisai mose vari kuteerera vari panzvimbo dzakasiyana siyana. Ngatimbotsinzinai tinamate. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu tava kuverenga shoko renyu rinongatikomborera panguva ino, ritisvitse pedo nemwi, tibve takomborerwa nokushanduka upenyu hwedu muzita raJesu. Amen. Nhasi musoro wedu wenyaya unotiwo, kana Mwari akasangana nomunhu, when God meets men, kana Mwari akasangana nomunhu pane chinoitika. Kana munhu akasangana naMwari haasari akadaro. Munorangarira Mozisi paakasangana naMwari, akwira mugomo, oburuka imomo, akabva chiso chake chichibwinya chichipenya, zvokuti vaIsraeri vakatiza vakakonewa kutarira chiso chake. Kusvikira Mozisi anzi isa chidzitiro tigone kukwedera pedo newe. Hama dzangu dzinodikamwa, wadiwo kupinda mukloseti naMwari, usangane naMwari, utenderane naMwari pakurarama kwako, upenyu hwako huchinje. Tinotorangarira murume wainzi Jacob, akatsotsa baba vake nomukoma wake akatiza, asi Mwari ngaavongwe, ondodzoka Jacob. Kaverenga Genesis chapter 32 pa 24, inoti Jacob wakasara ari oga, mumwe murume akaita mutsimba naye kusvikira utunga huchitsvuka. Zvinonzi vakaviri vindana kusvikira kondoedza, kusvika mutumwa ambata hudyu ikaninguka. Chirega ndiende koedza, akati handikuregedzii kusvika mandikomborera. Kukai nomutumwa, zita rako unonzi aniko iwe? Kukai ndinoi Jacob, zvaireva munyengeri.
kukaiwareva chokwadi kubva nhasi hauchai Jacob wava kuIsraeri. Shoko rinoti iro apedza kutaura izvozvo, Jakobho akakomboregwa, akava munhu akakomboregwa. Hama dzangu dzinodikamwa, kana Mwari akasangana nomunhu, chinangwa chake ndechokuti munhu achinje zhira, atore zhira yaMwari, munhu atendeuke, abve kudima apinde muchiedza, abve murufu apinde muupenyu, abve mukuipa apinde mukunaka, kwete kuva bheta asi kuva munhu waMwari. Hama dzangu, panguva inoi ndati kana Mwari akasangana nomunhu, kana munhu akaramba kutendeuka, akaramba shoko raMwari, panonyogwa history ichaverengwa navanhu vakawanda kuti hapana chakanaka chinoramba chiripo. Munhu anoita madota. Kana munhu akasangana naMwari, akada kukakavadza Mwari, ndo magumo ehistory youpenyu hwake. Neno Mwari atibatsira. Mwari anosangana navanhu kuburikidza pamwe neshoko rake. Ukavona shoko raMwari rakunanga, rananga upenyu hwako, zviri nani zvingakubetsera, tendeukira kushoko raMwari, zvinokunakira. Bvunza Farao, mubvunze paakasangana naMwari. Kusangana naMwari anotuma nyange munhu anokakamira, asingagoni kutaura kwazvo, nokuti Luka 1:37 inoti hakuna shoko raMwari richashayiwa simba. Toda kuverenga kuna Exodus chapter 5 pavhesi ra1 tichiinda pana 2 inoti kudii? Verse 1. Yes. Shure kwaizvozvo Moses naAroni vakaenda vakati kuna Faro, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, tendera vana vangu kuenda kuti vandiitire mutambo murenje. Farao akati, Jehovha ndiye aniko? Jehovha ndiani? Kuti nditeerere inzwi rake, kuti nditendere vaIsraeri kuenda. Handimuzivi iye Jehovha, neni handingatenderi vaIsraeri. Shoko rinoti iro, inda kune imwe. Bhaibheri rinoti iro. Shoko rakauya naMozisi kuna Farao. Unotiyo, zvanzi naJehovha, tendera vanhu vangu vaende kunyika yavo yeKenani, vanondinamata. Iwe tendera vanhu vangu, ndo chandinoda kuti uite. Bhaibheri rinoti iro. Farao unoti iye, Jehovha ndiye aniko? Ine handimuzivi, therefore handitenderi nhapwa dzangu kuenda. Handimuzivi. Ndoda kuti uzive kuti ukabvunza Faro angotaura kuti Jehovha handimuzivi, zvaireva kuti waramba shoko raMwari, waramba Mwari, waramba ushe hwaMwari, waramba kuti Mwari amukomande achiita. Akati handimuzivi, therefore handitendi munhu kubuda muno muEgipita. Mwari akati uchandiziva kuti ndinani, nokuti ndakasika denga nenyika. Ndoda kuti uzive kuti Farao ati handimuzivi uye handitendi. Mwari wakatuma matenda 10 akanga achirova muEgipita. Mwari achiratidza bukuru hwake, akatuma nhunzi dzakanetsa Egipita rose. Akatuma kati Moses, chero uchikakamira, enda pamvura unorova mvura, yakashanduka ropa. Magipita akashayiwa kokumwa, nezvikova zvakashanduka ropa, nezvinzizi nezvimakawa, hove dzose dzaiva munzizi dzikafa. Farao akanga akaomesa moyo. Mwari akati wati hundizivi. Akatuma matacha, akabuda mugwiza akazara kumba kwaFaro. Mwari waiti uchandiziva chete, nokuti ndiri Jehovha unoita unyoro nehasha. Zvose zvinonditeerera. Moskwiteka tinesu tatsamwa. Farao unoti haundizivi. Toda kumbogwanai nyangwe tiri utoko. Wakaenda kukanoruma vanhu. Mwari atsamwa achida kuudza Farao, ndini komanda wenecha navanhu, muridzi wenyika ndini. Wati haundizivi. Mwari akatuma hosha yaiuraya zvipfuwo, asi makorokoto, zvipfuwo zvaIsraeri hakuna chakafa. Nechimvura mabwe chakarova. Farao waimbotenda ombodzokera shure, achitenda achidzokera shure. Savamwe vedu vanomboti kana vane dambudziko vanombozvininipisa, vomboda kunamata, gare gare vodzokera kuchivi chavo. Kana akagwa norufu kana nogwere pamusha kwake,
unombotenda shoko raMwari ombonamata zvamanema kwapera manguva shoma odzokera muchivi chake zvakasimba. Mwari akati uchandiziva chete. Hama dzangu dzinodikamwa, ukakona kuziva Mwari munyasha dzake uchamuziva muhasha dzake. Ukakona kuziva Mwari achakunenekera ruoko gwenyasha uchamuziva afumba chipakera. Unai Jehovha Mwari, nyika ino ndeyake nokuzara kwayo. Zvakatinakira kuti tidamwe neshoko raMwari, tidavire kuna Jesu isu nemhuri dzake dzedu. Mwari atikomborere vanhu vaMwari. Ndatinoda kuudza kuti varipo vanoti Mwari hatimuzivi nezviito zvavo. Kana uchiverenga Tito chapter 1 verse 16 inoti iyo vakamuramba namabasa avo. Havarambi nomuromo vamazuva ano, vanomuramba namabasa avo. Voti Mwari hatimuzivi. Verse 16 inoti vanoti tinoziva Mwari asi vanomuramba namabasa avo. Zvavari vanhu vanonyangadza, vasingateereri, vasakafanira mabasa akanaka. Kukai vanoti tinoziva Mwari asi mabasa avo anoramba. Kuchechi vanoenda vanoreva makuhwa, kuchechi vanoenda vanovenga, kuchechi vanoenda asi vanoshuvira vamwe vanhu kuparara. Rega ndikuudze munhu waMwari, Mwari kana ukasangana nomunhu zviri nani kutendeuka uwane nyasha nomufaro. Shoko rinoti iro, Farao ati handimuzivi. Mwari wakati zvakwidza zvaMwari akandava kuuya nehasha dzausati wambovona. Hama dzangu, musaramba Mwari namararamiro edu. Vanoti tinoziva Mwari vachimuramba. Kana Mwari ataura newe, you better listen. Kwai Mwari akati kuna Israeri, usiku hwanhasi munobuda, ndoda kuti ndikuudze ndichatuma mutumwa 1 handidispechi vaviri. Umwe chete uchafamba padzimba dzose, isai ropa pamagwatidziro, papachashayiwa ropa ndinouraya matambwe. Vamwe vakazvihwavo nyaya ichitaugwa vakaisa ropa vakararama. Shoko rinoti mutumwa wakauya pakati pousiku akauraya matambwe ose evanhu nezvipfuwo. Hakuna imba yakasara isina kufigwa nokuti maiva nedangwe. Kubva kudangwe raizogara pachigaro chaFaro kusvika kudangwe romusungwa waiva muturongo kwakaita mheremhere. Farao akazhamba akamuka pakati pousiku akati, Moses, torai zvipfuwo zvenyu mubude muende, tingapera nemhuri dzedu. Regai ndikuudzei hama dzinodikamwa, usazoda kutendeuka zvinhu zvashata. Mwari akurama apfiga mutsa. Kana ukatarira nyaya iyi, Jeremiya inoidungudza pana 46:17. Kwai vakadaidzira vachiti, hezvoko Farao mambo weIjipita iguhu zvaro, wakarega nguva yakatagwa ichidarika. Regai ndikuudzei hama dzangu, kana Mwari akataura newe, zviri nani to obey, zviri nani kuteerera. Kana Mwari akati chirega upombwe, Jehovha Mwari, vamwe vanoti Jehovha ndianiko kuti titeerere kurega kuita zvatoda nemiviri yedu. Kana Mwari akati chirega makuhwa, vamwe vanoramba vachiinda mberi. Uri kuti Jehovha ndiani kuti nditeerere inzwi rake? Kana Mwari akati dzosera chegumi, kana ukadya uri kuti Jehovha ndiani kuti nditeerere inzwi rake? Kana Mwari akati chirega kugwa nomukadzi wako, kana vanoramba vachiita nharo vari kuti Jehovha ndiani? Vanoda kuziva Mwari muhasha dzake. Kana Mwari akati chirega kudyisa varume, iwe torega vanoramba vachitsvaka mishonga vari kuti Jehovha ndiani? Mwari akati chirega kupfeka sepfambi, iwe wakati muviri wangu, uri kuti Jehovha ndiani? Ndoda kuti ndimuteerere, ina handimuzivi. Shoko rinoti iyo atendere vabuda vakatevera. Kaenda pana Exodus 14 verse 9. Kwai Farao namabhiza ake vakatevera, vakanobata vaIsraeri paRed Sea. Kwai maIjipiti vaIsraeri vakazhamba vakati tofira pano. Mozisi unoti vanhu vaMwari, musachema, musaita ruzha, indirai mberi. VaIjipita vamavona nhasi, hamuvavoni nokusingaperi. Shoko rinoti Jehovha akati kuna Mozisi, tendeka gungwa, rakatendekwa rikazaruka, vakapfumbura pakauma vakayambuka Red Sea. MaIjipita akati toteveravo. Hama yangu inodikamwa, kunamata hachisi chitevedzegwa, kunamata mweya namuzvokwadi. Vakatevedzera kupinda nepapinda nevanotya Mwari. Ivo vasingatyi Mwari, vane zvivi zvavo, vane magirlfriend avo, vane mishonga yavo nedzimwanga dzavo navaroi. Shoko rinoti vava pakati napakati,
Mwari unoti mositendeka. Nguva gungwa rakadzokedzana, Farao akaparara rikava guu. Ndoda kuudza hama dzinodikamwa, kana Mwari akasangana nomunhu, munhu akasatendeuka pane chinoitika, bvunza Noa. Pamazuva ake Mwari unoona nyika yapinda muuchapa, ndangariro dzokufunga dzaipa bedzi, vanhu vachifunga kuurayana, vanhu vachifunga chivi choupombwe, vanhu vachiona vanhu vakapfeka sevakashama, vachidhakwa nokumwa, varasha Mwari. Mwari akaenda vakuparadza. Shoko rinoti iro wakatuma Noa, muparidzi umwe, akati paridza kuti mvura zhinji inouya, uyai tivake areka. Vanhu vakaita musere neshoko, vakaramba shoko raMwari. Noa akaparidza 120 years. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, kana tichiparidza, nyange vanhu vakaramba shoko raMwari, hatiinde mberi tichiparidza, unobuya, haaregi kuuya nokuti vanhu varamba. Hatirambei tichiparidza. Noa akaparidza 20 years, akaparidza 50 years, akaparidza 80 years, akaparidza 90 years, akaparidza 100, akaparidza kusvika 100, nearly 20. Aiva muparidzi wakarurama, aiva nemaridzo 1 yaibhowa vanhu, yaiti mvura zhinji inobuya, muchaparara mukaramba kupinda muareka. After kwasara 7 days, Mwari anoti inda unoudza vanhu vapinde muareka yatopera. Vanhu vakaramba. Mwari akati pinza muka muareka, upinze mbiri dzisina kunaka, dzakanaka pinza nomwe, dzakanaka upinze dzakawanda mukono rehadzi. Kwai vanhu vakabona mukadzipinda ivo vakaramba. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, Jesu akatofa pamuchinjikwa. Chingouyai mupinde muruponeso. Ukauya kuna Jesu unoregeregwa. Haatariri chivi chawakaita, haatariri kuti wakadya vanhu vangani, haatariri kuti wakavata nevangani, haatariri kuti mishonga yako yakakuvadza vangani. Anoti chiuyai mupinde ndisati ndavhara mutsa. Nerimwe ramazuva usiri kure, mutsa uchapfigwa, zvokuti hakuna unobhabhatidzwa, hakuna uchachengeta mitemo yaMwari, hakuna rukoko rwokuti dzokai kuna Mwari. Very soon and very soon, Jesus is coming again. Very soon and very soon, Jesus ari kuuya achibvovora blue sky, kuzotora vakatendeuka. Haavuyi kuoparidza, unouya kuotora vakasiya ugangi, vakasiya makasi, vakasiya pornography, vakasiya upombwe, vakasiya mishonga, vakasiya nyika, nevakasiya mabhawa. Unouya kuoparidza, unouya kuotora vakatosiya, vakatendeuka, vakabhabhatidzwa. Hama dzangu dzinodikanwa, zipigwa nokunamata, zipigwa nokutendeuka, pasi rino richaparara, richaparadzwa nomoto. Kukwirira kwechivi tava pamahombekombe. Kumaziva ndadzoka, kwakarota chimwe chikombe chidyiwa nechikara chisina meno. Vakakomboregwa vanouya kuna Mwari, ari pedo nokuuya. Kuwanda kwamachechi anonyengera vanhu zvinoreva kuti wava pedo. Satani wadhabhura nhema dzake, Satani wadhabhura chivi chake. Kukwirira kwechivi kureva kuti nyika ino yava pedo kundoparara. Uyai kuna Jesu. Shoko rinoti varamba. Mwari unoti pana chapter 7, verenga mwanangu, pavhesi ra1 inoti kudii? Verse 1. Doa. Zvino Jehovha akati kuna Noa, akati kuna Noa, pindai muareka, iwe nemhuri yako. Nokuti ndakuona kuti wakarurama pamberi pangu. Wakapinda here pavhesi 5. Come on. Noa akaita zvose sezvaakarayirwa naJehovha. Mwari ngavongwe. Noa akapinda akaita zvose sezvaakarayirwa naJehovha. Regai ndikuudzei hama dzangu, vanhu vachaenda kudenga havaiti sezvavakarayirwa namuprista kana nafata kana nagosa kana naprofeti. Vanhu vachaenda kudenga vanoita zvose sezvavakarayirwa naMwari. In the Holy Bible, Noah did all exactly as he was told by God. Vakakomboregwa hama dzangu, vasingawedzeri kana kutapudza. Noah akapinda. Bhaibheri rinoti iro, mbonzwa munhu waMwari. Ndoda kuti uverenge. Tega pavhesi rinotevera pavhesi 7 inoti kudii? Pana mashoko anozipa. Verse 7. Ipapo Noa akapinda muareka navanakomana vake nomukadzi wake, navakadzi vavanakomana vake, nokuda kwemvura zhinji. Verse 6.
Noa akanga ava namakore ana mazana matanhatu panguva yokuuya kwemvura zhinji. Mazana matanhatu, verse 7. Verse 7. Ipapo Noa akapinda muareka navanakomana vake nomukadzi wake. Uri kumuona achipinda. Navanakomana vake. Iprocess. Kwemvura zhinji. Bvunza Noa apinda wakapfiga ndiMwari. Shoko raMwari pa7 ipapo rinoti iro pa21. Zvipenyu zvose zvaifamba panyika zvikafa. Zvaiti shiri nezvipfuwo nemhuka nezvinokambaira zvose zvaikambaira panyika navanhu vose. 22. Zvinhu zvose zvakanga zvinokufema ukomweya noupenyu mumhino dzazvo zvose zvakanga zviri pakaoma pasi zvikafa. 23. Zvipenyu zvose zvakanga zviri pasi pose zvikafa. Zvaiti vanhu nezvipfuwo nezvinokambaira neshiri dzedenga. Mwari ari kutsikira ndakune imwe kuti hapana chakasara. Mwari kana ataura nomunhu wasangana newe kuita nharo kuchera guva rako paruware. Vakakomborerwa vanoti kana Mwari ataura vaiti nharo vanoziva kuti chava chigume kudya kofa. Vose vane nharo neshoko raMwari. Tiri kuvavona kwokupedzisira. Tiri kuvaitira body viewing kwokupedzisira. Gare vanorova kunyangarika mukuparadzwa naMwari. Mwari wakagadzirira Gehena kwete vanhu asi Satani nengirozi dzake. Usajoina Satani nokuti wakapanduka kare. Iwe uri mwana waMwari, uri mwana wamambo. Imba uri pagwendo, tinoenda kumusha. Gare unouya. Shoko raMwari ripachena. Peter unotiye chapter 3 wechipiri 3 verse 7. Kukaina Mwari wokudenga asi denga ririko zvino nenyika iripo zvino zvakagadzirirwa moto neshoko iroro rakamboparadza panguva yaNoa. Akati handichaparadzi vanhu nemvura asi nomoto. Vakakomborerwa vanoti kana Mwari ataura havakakavadzi vanoita follow suit. Vakakomborerwa vanoti kana Mwari ataura vanoita nomo. Ndo vachai vana vaMwari. Havawedzeri, havatapudzi, havati kuchechi kwedu tinoti. Vanoti Bhaibheri rinoti kana uchaponeswa munhu waMwari haikona kuteerera hama, teerera shoko raMwari. Haikona kuteerera mukadzi wako kana murume wako kana shamwari. Vokuponeswa vanoti kana Mwari ataura vanoti chaita. Votoita zvarehwa naMwari. Iwe uri mwana waMwari iwe. Saka uchiona hana yako ichifarira shoko raMwari wadi kugamuchira zvose zvakareva Mwari. Mwari hana pasina kurayira. Pakuwana wakarayira wana umwe. Parubhabhatidzo wakarayira nyika kamwe. Pamazuva anochengetwa wakarayira une rake dzvene. Ndari pakurarama wakati rarama nomukadzi wako, usamuramba, usamushungurudza. Iwe mukadzi remekedza, respect your husband. Haikona kutora murume wako sechimufana chemombe kana somushandi. Ndibaba wakamira panzvimbo youtungamiriri. Muremekedze ugova mwana waMwari. Vakakomborerwa vanosha Mwari. Shoko raMwari rinotiro vose vachaita nharo. Teerera munhu waMwari. Mapsalm 50 verse 3 inoti. Verse 3. Come on. Mwari wedu unouya. Mwari wedu unouya. Haangarambe akanyarara. Doka. Kwai Mwari wedu unouya. Haleluya. Anouya Mwari wedu. Haangarambe akanyarara. Kwai dutu guru rinomukomberedza. Kwai moto unenge uri pamberi pake. Haarambe akanyarara. Mwari wedu unouya. Haangarambe akambonyarara. Zvinoreva kuti wakambonyarara kaMwari. Mwari wedu unouya. Moto unoparadza unenge uri pamberi pake. Zvinoreva kuti wakambonyarara Mwari. Akambonyarara mabhawa achivakwa achipesana nezvaakarayira munyika yake. Akambonyarara vanhu vaMwari mbanje nomutoriro zvichisutwa namadrugs. Bhaibheri rinoti haarambe akanyarara. Musi wachadaidzira zvapera. Kudhakwa kuchapera. Nharo dzichapera. Mabhawa achapfigwa. Hakuna chinofamba. Kana mukomana atsemura gore. Very soon and very soon Jesus is coming again. Ari kudzoka Jesu amadzinodikama. Paakakwira vakomana vakamutarira. Pana Zvaka chapter 1 verse 7. Kunetarirai unouya namakore. Meso ose achamuona. Kwaina vose naivo vakamubaya. Marudzi ose enyika achamuchema home. Amen. Iye achikwira amuka paguva akunda rufu. Masoja eRoma akatiza akavata seakafa. Shoko rinoti zvimadhimoni zvaSatani zvakatiza. Mukomana amuka
akandiri kumuka noupenyu, unotenda kwandiri nyangwe akafa uchararama. Shoko rinotaka mugara mazuva achipa confession yokuti ndamuka muguva, musasara muparidza vhangeri renhema. Jesu wakakwira pana mabasa 1:9-10. Shoko rinotiro iye wakati achikwira vakomana vachitarira vadzidzi, akapinda akanyangarika mumakore, akaescotwa nengirozi dzikamutora, kwai dzichiinda naye, kwai kwakabva 1 kirosi kudenga. Pavhesi ra10, imi varume veGarirea makamireko makatarira kudenga, uyu Jesu wakabva kwamuri akakwidzwa akaenda mudenga, wakaenda kudenga, uchavuya saizvozvo ini just like manner as you have seen him going to heaven. Jesu unodzoka hama dzinodikama, haadzoki uri mweya, haadzoki iri mhepo, unodzoka nenyama, akaenda achionekwa, uchadzoka achionekwa. Uri kuuya mukomana kotora vakatenda mushoko rake. Bhaibheri shoko raMwari wrote kuna 1 John chapter 3 verse 1. Hama dzangu tarirai kukura kworunogwa takaitirwa naBaba kuti tinzi vana vaMwari. Ndo zvatirivo, asi nyika haitizivi nokuti haina kumuziva. Hama dzangu dzinodikamwa, tigere munyika yadhakwa nechitema, nyika yazara nharo nepride, kukaitiri vana vaMwari, nyangwe nyika isingatizivi, asi ndo zvatiri. Pavhesi ra2 inotiyo, vadikamwa zvinotiri vana vaMwari, azvichigere kuratidza kuti tichazovei, asi kana achizovonekwa Jesu tichamuona sezvaakaita, nokuti tichafanana naye. Very soon Jesus is coming again. Hama dzangu dzinodikamwa, vaTesalonika inoti nokuti Ishamena achaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa vari muna Kristu vachatanga kumuka. Vanomuka vasingafi, vopfekedzwa muviri wokusavora pana 1 Corinthians 15 verse 40. Kukai kuna miviri yokudenga nemiviri yepanyika ino, asi kukinya kweyo kudenga ndokumwe, nokukinya kweyo pano pasi ndokumwe. 51 yoti, hama dzangu ndinokuudzai chakavanzika, hatingavati tose asi tichashandurwa tose. Jesu uchaona vamwe vatsvene vari munyika ino vachipikidza Satani, vamwe varume vachiita upombwe vachitiisa hatiiti, varipo vasikana vachawanikwa, vamwe vasikana vachiwadza pose pose vachiti tiri mhandara, aripo majaya achawanikwa achiti vamwe vachiita upombwe havaiti, vamwe vachisuta madrugs havaiti. Ndati vachawanikwa vari panyika ino, hativati tose. Uchavana vamwe exhibit namaevidence okuti munyika yasviba zvakadai, kuna varume vakatendeka pamhuri dzavo, kuna madzimai akatendeka pavarume vavo, kune vanhu vakavimbika pamichato yavo, kune vanhu vasingarevi nhema, munyika yevanhu vanonyepa, kuna vanhu vanotsvaka chokwadi vachitendeuka, munyika yevanhu vane pride namachechi. Kudenga Mwari abvunza zita rechechi yako, unobvunza shoko rake. Ndakati wana mukadzi umwe wakati kudii, ndakati pambadzwa norupambadzwa mubhaibheri wakati kudii, ndakati chengeta mitemo yose wakati kudii. Zvamachechi zvichasara pano, vachaenda kudenga, vachaitiwa vatsvene neshoko raMwari, nokuti vagona kurirarama. Hama dzangu dzinodikamwa, ichi chinovora chichapfeka kusavora, nechiya chinofa chichapfeka kusafa. Zvino kana chinovora chapfeka kusavora ichi, nechi chinofa chapfeka kusafa, ipapo shoko rakanyorwa richaitika rinoti, rufu gwakamedzwa nokukunda, todadira guva. Naiwe rufu, kukunda kwako kuripi? Naiwe guva, kukunda kwako kuripi? Newe rufu, rumborera kwako kuripi? Pavhesi 26 inoti, muvengi wokupedzisira uchaparadzwa ndigo rufu, death will be no more. Hama dzangu dzinodikamwa, tiri mugwendo gokuuya kwaJesu. Unovuya haangarambe akanyarara. Ishoko razvokwadi, Jesu Kristu anovuya. Kana Mwari asangana nomunhu saita muzekezeke. Bvunza Jona, Mwari wakamutuma shoko, kungotuma shoko chete, Mwari wasvika, watosangana naye. Jona mwanakomana waAmitai, simuka uinde kuNinivha unoriparidzira. Bhaibheri rinoti Jona wakasimuka achifunga kutiza kubva pamberi paJehovha. Mwari akanga asangana naJona nokupeka mabhegi nokusvika pastation. Chikepe chinoendepi? Kukai Ninivha kaya ndichidi. Kwa ichi chinoendepi? Kukai chinoenda Tashishi kaya ndo chaicho munoita mari nokubhadhara. Chikepe chainda Tashishi. Hama yangu inodikamwa, wabhadharei dzimba dzino uchikona kubhadhara nokutenda kuna Jesu? Wabhadhara here kuti ushinge uri muzvivi?
sei wada kurarama munyika inokuva? Shoko rinoti kwawakatarira iTashishi hausviki. Jona apinda muchikepe cheTashishi. Bhaibheri shoko raMwari, verenga mwanangu. Pavhesi ra4 ndiJona chapter 1. Vhesi ra4 inoti, tega munhu waMwari kasira. Akatuma mhepo inopenga, come on. Verse 4. Guru rikamuka pagungwa, chikepe chikashumba kuputsika, come on. Ipapo vafambisi vechikepe vakatya, akadana kuna Mwari wake. Famba. Vakarashira munhu dzavakanga vanadzo. Famba. Chimira, asi Jona wakanga apinda muchikepe, akapinda akanodzira, akabatwa nehope chaidzo. Mwari achituma dutu raipenga. Ndoda kuudza munhu waMwari, Mwari kana achiri kukuda, uchatuma mhepo inopenga pakati pavana vako. Muukama hwenyamufi makawirirana, hakuna chaunodya chinokunakira, hakuna upenyu huchakunakira, nehope uchashaiwa. Nemhakei wakananga kusiko. Kana uchinamata vakafa, wakananga Tashishi hausviki. Kana uchirarama uchifarira madhirezi, wakananga Tashishi hausviki. Mhepo iri kupenga. But unfortunately, Jona dzivete hope kusvika dzabahwa nen'anga kuti shamwari, mhepo inotsvaka iwe, waita sei? Kukanziko ndatiza pamberi paMwari, ndaiva muKristu, ndaiva musaradha, ndainamata Mwari, ndaidai. Kukai chii chawaita? Toita sei gungwa rinyarare? Kukaindikandire mumvura. Unoziva kana munhu aramba Mwari, unototi bheta kufa pakuteerera Mwari. Zvinowisa urombo. Munhu wapinda muchijoki, unoti bheta kufa pakurega murume womunhu, bheta kufa pakurega joki rangu kana smell house yangu. Haateereri zvatiri kuparidza izvi. Uchazviteerera wamandayarira. Mutsa wapfigwa, wodzingwa nhunzi, rimwe zuva wagwara. Mwari woti ndakambokutaura newe ukaramba. Nhasi hatiwirirani. Nyange ukandora kuAmerica haupori. Nyange ukaenda Joni, nyange ukatsvaka chii. Kana Mwari ataura newe, better listen. Bhaibheri rinoti kana Mwari akasangana nomunhu, pane chinoitika. Hama yangu inodikamwa, Jona dzakaramba dzirimo. Vakomana vaindikandire mvura vakati hatikandi. Kwai vakazama kukwasva, mhepo ikawedzera kupenga. Vakazoti ngapera, kandai benzi. Verse 15, tega munhu waMwari. Come on. Vakasimudza Jona, vakamukandira mugungwa. Tega. Gungwa rikanyarara. Vakatya Jehovha kwazvo. Zvokumurumbidza. Verse 17. Akatuma hove ikamedza Jona, akava mudumbu rehove mazuva 3 nousiku. Kwai Jona wakava mudumbu rehove, akaiswa pakona nemhaka yekugwisana naMwari. Ndoda kuudza hama dzinodikamwa, kana Mwari vakasangana newe ukada kuita nharo, shuwa panoita guruva paruware pasina vhu, panoita chisionekwe. Mimba mumandera hwamai chino chisionekwe, nokuti denga rinenge raburuka richiti haundizivi here kuti ndini nokuraramisa. Unofema nokuda kwangu, unofamba nzendo uchidzoka nokuda kwaMwari. Mwari ngaavongwe netsitsi dzake. Mugore rino wadi kuronga kufambavo kuti ndodzoka kuna Mwari ndomuteerera. Bhaibheri shoko raMwari, usiku 3 namazuva 3, Jona ari mukona akaziva kuti mupenyu nokunamata. Pachapter 2 verse 1. Kwai ndakadana ndiri mudumbu rehove, Mwari akanzwa munyengetero wangu. Mwari akarayira hove kuti zvaanamata ari kure pasi pegungwa. Ndoda kumuraramisa munhu. Handizi kuti uri kure zvakadini. Denga rinokuda. Shoko raMwari rinoti paakanamata ari mukati medumbu rehove, hove iri pasi pakadzika mugungwa. Munamato wakasvika pachigaro chaMwari. Akati Jona wanamata. Verse 10. Kwai Mwari avona Jona azvininipisa akanamata. Chii chakaitika? Verse 10. Tega. Verse 10. Jehovha akataura nehove ikandorutsira Jona panyika yakaoma. Apa panozipa. Kwai Jehovha akataura nehove, hove ikandorutsira Jona panyika yakaoma. Vakakomboregwa hama dzinodikamwa, vanoti kana Mwari ataura vakavona upenyu hwavo hwava pakona, vanonamata kuna Mwari vachirevesa. Pakaita chisionekwe, vakavona vairedza, vakavona Jona chichirutswa. Kuchirutswa, chimurume china magemenzi chikatanga kupukunyuka, chikati Mwari wandiraramisa ndotoparidza. Jona wakatanga kuparidza. Hama yangu inodikamwa, kana Mwari akasangana nomunhu,
akasatendeuka pane chinoitika. Ndoda kuti uzive kuti nerimwe ramazuva Jesu physically achipanyika ino wakangoti achingoti pfozo chikepe ndokusangana nomurume waiva nemweya yetsvina waigara kumarinda. Pana Marko chapter 5 kwai murume uyu waigara kumarinda achizvicheka namatombo. Hakuna waigona kumunyorovesa, hakuna waigona kumusunga, waidambura maketani. Ndoda kuti uzive chinhu ichi kuti kana ukabona hama yako isadzoreki yazara mweya yetsvina, kana ukabona une hasha dzakasimba mweya yetsvina, kana ukabona uchida madhirezi namakuhwa mweya yetsvina, kana ukabona uchigara uchitukana navanhu uchivengana nehama dzako mweya yetsvina, kana ukabona iwe paupenyu hwako uchisiya mukadzi wako uchinogara kuSimehausi mweya wetsvina chaiwo chaiwo, kana ukabona iwe ukemba kupfambi, kana ukabona uri musikana uchibahwa mazamu nomuviri wako wose mweya wetsvina madhimoni, sangana naJesu zvinochinja. Jesu asangana nomurume uyu wakawira pasi ukazita rako ndi 1 trillion tiri vazhinji, kukanziko mweya wetsvina buda, mweya wetsvina ikakumbira titendereivo tipinde munguruve. Kukaipindai nguruve dzinenge 2000 dzakanofira kumawere. Shoko raMwari rinotiro dzaparara, vaidzifudza vakatiza vakadzoka vakaona waiva neregioni yomweya ava munhu kwai apfeka ava in the right mind, vakahla kwazvo vakati Jesu budai mukati medunhu redu tingaruza. Rega ndikuudze munhu waMwari, kana wasangana naJesu unofanira kuruza shamwari dzembanje, unofanira kuruza samwari dzamagirlfriend, unofanira kuruza machurchmates ainamata Mwari nevakafa, machurchmates aikupa zuva risimo mubhaibheri, machurchmates anongoti kwose kunamata. Iwe ukasangana naMwari unoti that says the Lord, wonamata wakatarira mavara eshoko raMwari uchitenda kuti shoko raMwari nderazvokwadi. Hama yangu inodikamwa, kana wasangana naMwari ndoda kuti uzive kuti ndiJesu rudzi iwe wawakasangana naye wakakusiya uchiri kushora vanhu. NdiJesu rudzi wawakasangana naye akakusiya uchireva nhema nehasha. NdiJesu rudzi wawakasangana naye wakakusiya uchida madzimai, uchida upombwe. NdiJesu rudzi wawakasangana naye wakakusiya uno musimba hwokumuka uchida mata. Rega ndikuudze, kana wasangana naJesu hasha dzinotama nezita raJesu. Kana wasangana naJesu unodzoka kumuri yako in your right mind. Kana wasangana naJesu zvokuda madhirezi zvinopera, woda mukadzi wako umwe, zvokuona pornography zvinopera. Kana wasangana naJesu ucharumbidza Mwari nokufarira kunamata. Jesu uno Mwari unotiye chiuyai zvino titaurirane, kunyange zvivi zvatsuka somucheka ndinozvichenura. Chino chako here munhu waMwari kuti uye utaurirane naMwari, umuudze zvako zvose, haakupanichi, unoregerera, upinde murufaro gokunamata Mwari. Ndoda kunamata newe mudikani, ndoziva kuti unoda Mwari. Dai Mwari akudetsera mutsa usati wapfigwa ukatendeukira kuna Mwari. Mwari ngaakukomborere kwose kwauri. Paugere ipapo Mwari unokuda musikana, unokuda mukomana, mai Mwari unokudai. Munoziva zvakavanzika zvamakararama, baba unoziva butsotsi hwose. Mwari ngaakudetsere udzoke kuna Mwari dava kunamatira. But dzoka kuna Mwari uite resolution yokuti iko zvino ndoda kuti kana Mwari ataura nditeerere. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu, komborei vanhu venyu, nyika inokwavira. Zvoda mweya wenyu mutsvene kuti pepusa tidzoke kwamuri. Sanganaiwo nesu muupenyu hwedu, ugwere hutame nezita raJesu, kuda chivi kutame nezita raJesu. Vana vedu vadzoke mukunamata, navarume vedu namadzimai edu, tive nerudo, timirire kuuya kwenyu takafara. Izvi ndazvinamata muzita raMuponesi Jesu. Amen. Musandipfure tenzi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, Muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure,
nekudawira muponesi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandipfure ndinomusimbira Jesu ndinokutsvaka rapaniwo moyo wangu kundiponesa muponesi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandipfure muri tsime rangu tenzi zvene upenyu hakuchina mubatsiri asi Jesu Ndochema muponesi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandipfure muponesi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandipfure apo madaidza vamwe musandipfure apo madaidza vamwe